Haya, hainombonakirwa zvangu. Ndikaita video rekuti rinenge richishoropodza kana kutaura mafacts about Chiwenga. Vamwe vanhu vari kuuya kuinbox kwangu vachindituka, vachindishora, vamwe vachitaura neni kuti asiwapiwa mari nezvigananda kana. Ndikaita video rinenge richisapota Chiwenga. Vanhu vari kuuya kuinbox kwangu vachindituka, vachindishora, vachiita sei. But dangoti ndingoita zvinhu izvi pachena, ndingozvisa pachena mugare maziva. Kuti 1, I don't support ZANU-PF. 2, I don't support General Chiwenga. 3, I don't support Vapunangagwa. I don't support Tagwirei. I don't support anything that has to do with ZANU-PF. This is just a platform ingoripo pakuunza news sio zvadziri. Ende ndogara ndichitaura kuti iwewe kana uchitodawo platform ndinongokupa wotaura nyaya yako, kutukwa nevanhu kana kusatukwa nevanhu. Saka musauye muchindinetsa, muchindishungurudza hama dzinodikanwa. Inini ndiri mutapi wenhau, zvandawana ndinongokuigirai ndokupai zvakadaro. Sevhidhiyo randabata zvamanje manje ndire mukomana arikutaura kuti KwaMutare uko vanhu ngavazive. Musade kurova imbwa makaviga mupinyu. Ngatigare tangozvibvondora zvobuda pachena kuti wedza. Ini ndogara ndichitaura panapa ende handinyare ndicharamba ndichizvitaura. Baba kutongwa nemusoja. Munenge makashinga mazimba. Munenge makashinga. Kutongwa nemusoja. Musoja akambodzinga manesi ese kunzi you are all fired. Watimoka nazo nenyanga dzacho. Munonyepa imi. Handisapote Mnangagwa. Handakana basa naye. Mnangagwa ngaatobva kana nezuro chaiye. Mnangagwa ari kuuraya vanhu nenzara. Mnangagwa ari kuba upfumi hwenyika. Mnangagwa haana kana chinhu 1 chaakambokuitira iwewe uda kutondituka iwewe kana 1 zvacho. Saka pasina Mnangagwa, pasina General Chiwenga, pasina ZANU-PF, isusu tinozvitaura nekuti tinoziva kuti vanhu ava havana kana benefit yavari kutipa mukati meupenyu hwedu. Varipo pakutiparadza, pakuparadza nyika chete. ZANU-PF must just go. We need new party. We need new leaders. Zvinogara zvitaurwa naTete Fadzi. Nyangwe akasaita Nelson Chamisa, nyangwe akaita ani zvake, zvitori nani ambopindawo. Mbavha nyuwani iri nani inombobawo ichinyara. Kana yazonyanyogarisa inenge yadzika midzi yakuba isina nyadzi, tobva taibvisa futi. Saka zvitori nani papindewo mumwe munhu. Ndisingatambise nguva, ndiri kunzi naOwen command registration panapa zviriko zvakuitika ende zvinota sei zvinotoitika. Bata Owen panhamba dzauri kuona dziri kumashure kwangu idzo, anobva akuvhurira FNB bank account ndokuregistera company. Zvinhu zvako zvoita sei zvoita mutsepete, zvoita maiweri. Vakaipa. Haini ZANU-PF inondinakidza zvangu. Dai zvamboramba zvakadaro ka, vamboramba vachirovana kusvikira pekupedzisira nekuti pakaipa. Ndawana taenjoya. Rega timbonzwa mukomana kuti mukomana uyu ari kuti chii pamusoro pani, pamusoro paGeneral nepamusoro peku conference KwaMutare. Right, Zimbabwe. Toda kupanana quick updates. My youth emu Zimbabwe. Congress. KwaMutare. Congress KwaMutare. Chinhu chokutanga chatoda kuudzana. Hatisi kuda kuzondorwa imbwa takaviga mupini. Right? Check 2. Tofanira kuno make sure kuti mwana wese ari kuti wedza. Handitika. Mwana wese ari kusimbisa chinhu. Mwana wese ari kuda General. Pasi nezvigananda. Varume nyaya zvigananda patinoitaura tinenge tichitaura tichiita kuti tiri kuseka kana tikutamba. Hatisi kutamba. Kune vamwe vanhu vari kuona kuti kubira nyika itori style or just something you see. Just chinhu kwavari havana kana NFA or chi. Varume kuCongress Comrade Geza wakataura kuti KwaMutare uchandonakidza. Ende
KwaMutare ndokune number of people vachange vari kucongress handiti. So vanhu veKwaMutare zvidhudhudhu nemabhasikoro zvamakapiwa izvo muchazvibhadhara taxi mwedzi unouya, musakangana izvozvo. So sapotai chinhu chine vision, sapotai chinhu chine upenyu, kwete chinhu chamuri kuona chikuparadza upenyu hwenyu handiti. Vana veZimbabwe panguva ino ngatimbomirai zvemapato varume, takatobva kumaelection and a lot of people vakachatsamwa nenyaya dzemaelection aMutare, but zvakatoitika varume. Pari zvino ngatisapotei revolution yauya naComrade Bombshell. Tikasapota revolution zvinhu hazvakumira zvakanaka munyika, zviri kuzikanwa nemunhu wese. And pari zvino tenge takuti pamwe Zimbabwe yakuda kusunungurwa nekuti muri kuona kuti yabva vanhu vekuZANU-PF wakaita sana Comrade Bombshell vakaseva a lot of years vachiseva nation, vari kumauto vachiita zvavari kuita, vachiita sei nhasi vakauya, and he is still saving the nation as well. Like now mashoko avari kutaura vataura kuti mwana wese wemuZimbabwe ari kudiaspora achatapirirwa, achadzoka kumba. So get ready Zimbabweans, mukundosunungurwa patoda kuitwa naComrade Bombshell. Ngatibhilivhei mavari, trust the process, trust the leadership, mberi nekubatana pasi nezvigananda. Handina hangu mashoko akawanda ekutaura, handina kana mashoma, ndingori nemashoma amashoko andikuda kuti ndingoita sei ndingotaura. Amen. Tizvi kufamba sei, Mwari ndiye anoziya. Isusu tagumirwa, we've been shouting, we've been praying, we've been preaching, but change kana yakuda kungokwana inongokwana. The good thing ndeyekuti at least Bombshell vakazvionawo, vagesa vakazvionawo kuti zvavaiita kuZANU-PF vachidya vega hazvina kunaka. Vakazozvionawo kuti vakushaya, vakurohwawo nenzara, vakazobatanawo nevamwe. Chinhu chakanaka ichocho kuti munhu akadzidzawo akaonawo kuti apa taibhaisa apa, oita sei otaurawo, ende zvinhu zvakanaka. Right now kuna vamwe vari kudya kuZANU-PF sezvimadyirwo aiitwa nanaComrade Bombshell mazuva apfuura aya. Mazuva ari kuteera aya vachange vakurohwa nenzara, vachange vakutaura futi vakuti ZANU-PF yakashata. Saka isusu chatiri kuramba ndechekuitiswa, kuramba tichiitiswa. Vanhu ngavangogara vangoziva kuti ZANU-PF yakashata, ende ZANU-PF ngaingobva ibaye zvayo, because chairi kuita chaizvo hatina kana chimwe chete zvacho chine musoro chatikuita sei chatiri kuona. Chatiri kungoona kuba nekuvhairirwa nemari dzekuba dzavanenge vaita idzodzidzo. So inini mashoko angu haafa akachinja, haafa akadzokera kumashure. ZANU-PF must go. ZANU-PF ngaingobaya. We need new leaders. Mashoko atetefadzi nekuti tikaramba tinavo vanhu avo hapana kwatiri kuenda. We are going nowhere nevanhu vakadai so ava. We are going nowhere neunhu hwevanhu veZANU-PF ava. So at the end of the day ndiwo uri kukwara, ndini ndiri kukwara. Ndonyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuudzei kuti zvakamira sei uye zviri kufamba sei. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it's bye for now. Let's meet in the next video.